Greetings, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwi, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavenekwa, chikawongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa pamuzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana unge wagara uri mugaro wepanapa, dangokutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Right, nyaya yandiri kufamba nayo zvamanje manje inyaya hombe, inyaya huru, inyaya dhafu. Pakashata hanzi vanombozvida here zvisina basa. Aiwa vazvide, amai vakazviramba vakati iwewe wakufarisa, dzikama bvisa mapicture iyayo izvozvi nevidhio iroro, hanzi rakabviswa. Mawana. Saka ndisandapinda nyaya yangu ndiri kuti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate, namba dzangu ndidzodzi dziri pascreen. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasame number ipapo. Toita sei tofambira nyaya handitika. Nyaya tinoita sei tinodzifambira zvizere. Kana uchida kuvhura account yeFNB, Basa Mai koro, namba dzake ndodzirapo. Chinongodiwa is a valid passport, kana chero uri kunyika ipi yauri, then wovhurwa account, then mari yako yogara iri pakanaka, handitika iri pari safe. Saka Basa Mai koro, namba dzake ndoidzo dziri apo, handitika. Right, nyaya ndinayo, nyaya ndiri kumhanya nayo zvamanje manje. Let me see. Nyaya yandiri kumhanya nayo zvamanje manje inyaya yemufananidzo uyu. Mufananidzo uyo wakaiswa apo uyo ndo nyaya yandiri kufambira zvamanje manje. Mufananidzo wakapostwa namaititi musi weSunday, vachiti vanga vari kuState House, yet vainyebera vanhu, vanga vari kukwekwe. Vakambva vavhundutsira vanhu vakawanda. Mamwe maaccounts akatodemonetizwa simply because vaizviita kunge vari connected to that extent. One of the account yakadonhedzwa iaccount yaTete Mildred, yadonhedzwa kudaro. Nyaya dzakazongohodwawo nevamwe vakadzihodha, bva vapinda muqueue vavadzihodha nyaya idzodzo, nekuti vanga vakutaura kuti hanzi Tete Mildred haufe, wakauya kuZimbabwe futi. Vakushandisa mapost ayo, mapictures ayo, vane mukuru wenyika. Zvinova izvo zvisina kufadza the first lady. Mawana. Saka panapa ndoda kukunzwisai audio from Simba Zimai. Mukoma Simba vakazonyora tsamba kuofisi huru kuti aiwa uyu munhu uyu ari kutosvibisa musangano uyu. Zvaari kuita, ari kubhula vanhu, ari kutsotsa vanhu, ari kutyichidzira vanhu, achizvita kunge ane maconnections, ari kutosvibisa musangano nezita remukuru. Zvinova zvisina kufadza amai. Amai mva wachaya foni zvikanzi iyo musikana, chimbomira izvozvo zvauri kuita izvozvo. Saka mapictures aya hamuchafi makamawana kuofficial account yamaititi, makumawana zvedu kumakona nekuti iyo vakanzi vaite sei vamadelete. Sezvamunozivisa panapa handingotaure nyaya for the sake yekutaura nyaya, ndinofamba neumbowo. So I'm gonna play you an audio mozvinzwira mega zvakaitika. But good news ndeyekuti Tete Mildred account yavo yadzoka, yamonetizwa. Video ravaivhundutsirwa namaititi kunzi haufa wakauya muZimbabwe wachithreatenwa, radelitwa futi neFacebook, handitika. Special thanks kune vanhu vakashanda. Special thanks kuna mai vadzora nhubu iyi, nhunzvatunzva, mesva mukono, yaizvona kunge yakangwara kupfuura vamwe vanhu vese, handitika. Saka isusu tinoya nenews sezvazviri baba, tokuudzai kana parohwa basa. Nekuti cyberbullying is not good.
hazvina kunaka, and you never know, maybe Facebook yangatoriyo the only source of income yatete Mildred, iwomva wavabhula, womva wavadonedzera account, unofunga kuti vanorarama nei. Saka mabullies, we don't want them. Rega tinzwe audio tinzotaofa. Vanoronza nyaya yekuti gurenga riri papi. Right, vapo here masocialite apo here panapo. Masocialite akatorerwa mapage avo vakatorerwa mamonetization vakupi. Ngavauye toni. Okay, is the link here? Okay. Saka link iroro ndichitaura like this. Klikai link iroro mozviverengera, and then you can ask me questions around that link. Okay, you can ask me questions around that link. And say, oh, you're from Heathrow. Ah, Rosie aripa Heathrow apa. Good one. Thank you, Rosie. Good one. Aiwa. Kana muri pa Heathrow apa muita mchitikandira mapicture anditi. Nyokuti nini pande ndiripo kandiro kuisira kama video. Ndada kuona Heathrow. Nokuti vamwana vachatomboiona, vamwe vachatongoiona pavidhiyo, vachaona paZBC, endaipa nyaya kawo kana paSABC neburire ZBC. Heathrow haichaoneki kuna vamwana. Vakarohwa vamwana vakuda kuita chibalance. Unoita chibalance yakadaro sechimwe chibalance chimwe chaakazoita chacha chokuenda kuenda kune murume umwe munhu paMothers Day. Iwobva wazvita mothers iwewe, wakuda kuzvita mother iwewe pamberi pemurume umwe munhu. Ende murume wemunhu wachona haasi murume wemukurunguru wezano. Apa wakutozvita akasfonegwa mwana uyu akanzi dirita zvimapicture izvo zviita zvimavidhio zvino. I'm telling you, by the way, Zimbabweans, inini, by the way, you know what, I'm a newsman, but I've also learned to communicate. So when I'm talking like I'm joking like this, I'll be giving you facts. So she was phoned after she tried to use that video with Mnangagwa to threaten people. She was phoned. Akaunzwa kuti iwe delete everything. How dare you? How dare you belittle the president like that? Akanzi delete. Nsaka muri kuona hapana kana, there's not even a single picture pamapage yake. Hands, where's the link? The link iripa pamusoro. The link iripa pamusoro. Anna Styles, the link is there. Maiona ere link yo. Okay. So akafonegwa, akabva audza kunzi iwewe dirita chinhu ichocho. Mwana uyu aifunga kuti akangwara stereki. Anga asingazive kuti Zim-ai kukwekwe kwachona ikoko, pakwekwe pafamu pachona ipo iritorimo mukati machona imomuye, mufamu machona imomo. Ichitonwa whisky namdhara. Ubva ada kushandisa video iroro kuda kuthreatena vanhu. But anyway, quickly. So the video that she used there, she was told to delete. She was also told to delete those pictures. Okay, that's one thing. Done and dusted. Okay? So you will never see this young lady ever using pictures of Mr. Emerson Mnangagwa to threaten people. Never again. Mandinzo erima Zimbabweans. Ndatichi NEVER. Never. Pakaridzwa. Let me tell you, it wasn't an easy thing. She doesn't tell people. But hear me. Because I'm a newsman and I can tell you what I tell you. You have seen me talking to the First Lady before on the live video. How many have seen me talking? I'm the only journalist in history to enjoy 35 minutes on pandri pa cell phone apa pa cell phone pachipa kana nani mbonja kangu for 35 minutes live video. Makamboona video. Makamboiona ri maZimbabweans. Munofanira kuziva kuti Simba Chikanza ndiani. Anditika number 1. Asi wa Simba Chikanza na basi chimbomsiyako. Munofanira kuziva kuti Zim-ai ndiani. Anditi maibata. Mukaona Simba Chikanza achita basa rake achida sachinenge ari kupenga. Mukaona Zim-ai ichita zvairi kuita. Zivai kuti Zim-ai ndiani. Anditika Zim-ai iri kwese. And Zim-ai ndenyu, Zim-ai ndimi. Okay, right. So quickly, I strayed into the topic around the Mnangagwa video. Okay, so that is out of the picture. Now I'm going to talk about the video, another video here. And the Vorai don that tuma na Heathrow nema beg yenyu.
Ko mazora here, ko maface cream mazora here, mabreach. Mazora here, ko mabreach. When Right, mangozvinzwira mega zvichinzi akafonekwa musikana akanzi wakuita zvisirizvo, hazvina kunaka izvozvo, deleta the videos. And then my videos akaita sei akadeletwa, aishandisa kuvhundutsira vanhu, achitaura kuti hanzi vanhu vari kuita content hanzi vanhu vari kuita mari necontent yangu. Wazokoshei zvekudaro kuti ungambovati ndiwo uri kupa vanhu content. Ngasazodaro. Samukoma Simba, thank you very much. Amai, thank you very much nebasa rakaitwa, nekuti aiwa hanga kutoenderera uyu, hanga kuenderera kufarisa chaiko. Ndonyaya yanga ndichifamba nazvo manje. Siya comment mucomment section, wotaura kuti unofungei nazvo, unozviona sei, zvakamira sei. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, tokuti it's bye for now. Ngatisangane muvideo rinotevera.